Ivhangeri yakanyorwa naJohani, chapter 1. Pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu, chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kuchikunda. Kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari, zita rake rainzi Johani. Iye wakauya kuzopupura kuti apupurire chiedza kuti vose vatende naye. Uyo wakanga asati ari icho chiedza, asi wakatumwa kuti apupurire chiedza. Ichi chaiva chiedza chazvokwadi chinovhenekera munhu mumwe nomumwe pakusvika kwacho panyika. Wakanga ari panyika, asi nyika haina kumuziva. Wakauya kune zvake, asi vanhu vake havana kumugamuchira. Asi vose vakamugamuchira, wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake, avo vasina kuberekwa neropa kana nokuda kwenyama kana nokuda kwomurume, asi naMwari. Shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake, kubwinya sokwakaberekwa mumwe chete waBaba, nenyasha nezvokwadi. Johani akamupupurira akadanidzira achiti, ndiye wandaireva ndichiti, uyo unouya shure kwangu wakavapo mberi kwangu, nokuti wakanditangira. Nokuti pakuzara kwake isu tose takapiwa nyasha pamusoro penyasha. Nokuti murayiro wakapiwa naMozisi, nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu Kristu. Hakuno munhu wakatongoona Mwari. Mwari wakaberekwa ari mumwe woga, uri pachipfuva chaBaba, ndiye wakamuzivisa isu. Uku ndiko kupupura kwaJohani musi vaJudha vakatumira kwaari vaprista navaRevhi vachibva Jerusarema kundomubvunza kuti, iwe ndiwe aniko? Akatenda pachena, haana kuramba. Akatenda pachena achiti, handizi Kristu. Vakamubvunza vachiti, asi kudiniko? Ndiwe Eria here? Akati, handizi iye. Ko, uri uya muprofita here? Akapindura akati, kwete. Zvino vakati kwaari, ndiwe aniko? Tigondopindura vakatituma. Unozviti aniko? Akati, ndini inzwi rounodana murenje richiti, ruramisai nzira yaShe, sezvakarehwa nomuprofita Isaya. Ava vakanga vatumwa vaiva vaFarise vakamubvunza vakati kwaari, kana usi Kristu, kana Eria, kana muprofita uya, unogobhabhatidzireiko? Johani akapindura akati, ini ndinobhabhatidza nemvura, asi pakati penyu pamire mumwe wamusingazive, ndiye unouya shure kwangu, wandisina kufanira kuti ndisunungure rukanda rweshangu yake. Izvozvi zvakaitwa paBhetania mhiri kwaJorodhani kwaibhabhatidza Johani. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Ndiye wandaireva ndichiti, shure kwangu kunouya murume wakavapo mberi kwangu, nokuti wakanditangira. Neni ndakanga ndisingamuzivi, asi ndizvo zvandakauyira, ndichibhabhatidza nemvura kuti aoneswe kuvaIsraeri. Johani akapupura akati, ndakaona mweya achiburuka kudenga senjiva akagara pamusoro pake. Neni ndakanga ndisingamuzivi, asi wakandituma kubhabhatidza nemvura. Ndiye wakati kwandiri, uyo waunoona mweya achiburuka pamusoro pake akagara pamusoro pake, ndiye unobhabhatidza nomweya mutsvene. Ini ndikaona ndikapupura kuti uyu ndiye mwanakomana waMwari. Ava mangwanazve, Johani wakanga amire navadzidzi vake vaviri, akatarisa Jesu achifamba akati, tarirai gwayana raMwari. Ivavo vadzidzi vaviri vakamunzwa achitaura, vakatevera Jesu. Jesu akatendeuka akavavona achitevera akati kwavari, munotsvakeiko? Vakati kwaari, Rabhi, ndokuti mudzidzisi kana zvichishandurwa. Munogarepiko? Akati kwavari, uyai muone. Vakaenda vakandoona kwaaigara, vakagara naye zuva iro. Yakanga iri nguva inenge ye10. Mumwe waivavo vaviri vakanga vanzwa Johani vakamutevera waiva Andreasi munun'una waSimoni Petro. Iye vakatanga kuwana Simoni mukoma wake akati kwaari, tawana Mesiyasi, ndokuti Kristu kana zvichishandurwa. Akamuisa kuna Jesu. Jesu akamutaurira akati, ndiwe Simoni mwanakomana waJona, uchanzi Kefasi, zvinoshandurwa dombo. Ava mangwana akada kuenda Garirea akawana Firipo. Jesu akati kwaari, nditevere. Firipo wakanga ari weBhetisaidha, guta raAndreasi naPetro. Firipo akawana Natanieri akati kwaari, tamuwana iye wakanyorwa zvake naMozisi pamurayiro navaprofita, iye Jesu weNazareta, mwanakomana waJosefa. Natanieri akati kwaari, kune chinhu chakanaka chingabva Nazareta here? Firipo akati kwaari,
uya uone. Jesu akaona Natanieri achiuya kwaari akamuti, tarirai muIsraeri wazvokwadi, usino kunyengera mari. Natanieri akati kwaari, mandizivire-piko? Jesu akapindura akati kwaari, Firipo asati akudana uri munyasi momuonde, ndakakuona. Natanieri akamupindura akati, Rabhi, ndimi mwanakomana waMwari, ndimi Ishe waIsraeri. Jesu akapindura akati kwaari, unotenda iwe nokuti ndakati kwauri, ndakakuona munyasi momuonde here? Uchazoona zvikuru kuna izvozvi. Akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, muchaona kudenga kwazarurwa navatumwa vaMwari vachikwira nokuburukira pamusoro pomwanakomana womunhu. Chapter 2. Nezuva retatu mutambo wokuwana waivapo pakana yeGarirea, namai vaJesu vakanga varipo, naJesu navadzidzi vake vakanga vadanwawo kumutambo wokuwana. Waini yakati ichizoshayikwa, mai vaJesu vakati kwaari, havachine waini. Jesu akati kwavari, ndineiko nemi mai? Nguva yangu ichigere kusvika. Mai vake vakati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudzai. Zvino kwakanga kuna makate 6 amabwe akanga aiswapo netsika yavaJudha yekuzvinatsa, rimwe nerimwe raizadzwa nezviyero 2 kana 3. Jesu akati kwavari, zadzai makate nemvura. Ivo vakaazadza kusvikira pamiromo. Akati kwavari, cherai zvino muise kumukuru womutambo. Vakandoisa. Zvino mukuru womutambo wakati aravira mvura yakashanduka waini asingazivi payabva, asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva. Mukuru womutambo akadana chikomba akati kwaari, munhu mumwe nomumwe unositanga abudisa waini yakanaka neisinganaki kana vanwa kwazvo, asi ivo vachengeta waini yakanaka kusvikira zvino. Ichi chiratidzo chake chokutanga Jesu wakaita pakana yeGarirea, akaratidza kubwinya kwake. Vadzidzi vake vakatenda kwaari. Shure kwaizvozvo wakaburukira Kapenaume, iye namai vake navanun'una navadzidzi vake, akagarapo mazuva mashomanene. Pasika yavaJudha yakanga yava pedyo. Zvino Jesu akakwira Jerusarema, akawana mutemberi vaitengesa ng'ombe namakwai nenjiva nevaitsinhana mari vageremo. Akaruka tyava yorwonzi, akabudisa mutemberi makwai neng'ombe zvose, akaparadza mari yavaitsinhana nokuisa matafura avo. Akati kuna vaitengesa njiva, bvisai zvinhu izvozvo muno, musaita imba yababa vangu imba yekutengesera. Vadzidzi vake vakarangarira kuti kwakanyorwa kuchinzi, kushingairira imba yenyu kuchandipedza. Zvino vaJudha vakapindura vakati kwaari, ungatiratidza chiratidzo cheiko zvaunoita izvozvi? Jesu akapindura akati kwavari, putsai temberi iyi, ini ndichaimutsazve namazuva 3. Zvino vaJudha vakati, temberi iyi yakavakwa namakore ana 46. Zvino iwe ungaimutsa namazuva 3 here? Asi iye wakanga achireva temberi yomuviri wake. Zvino wakati amutswa kuvakafa, vadzidzi vake vakarangarira kuti wakanga areva izvozvo. Vakatenda rugwaro neshoko rakanga rarebwa naJesu. Zvino nguva yakanga ari Jerusarema pamutambo wePasika, vazhinji vakatenda kuzita rake vachiona zviratidzo zvaaita. Asi Jesu haana kuzviisa mumaoko avo, nokuti wakanga achivaziva vose. Wakanga asingatsvaki kuti munhu mumwe apupure zvomunhu, nokuti wakanga achiziva iye zviri mumunhu. Chapter 3. Kwaivapo mumwe wavaFarisi wainzi Nikodhima, mukuru wavaJudha. Iye akauya kwaari usiku akati kwaari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingabereki kutsva haangaone ushe hwaMwari. Nikodhimo akati kwaari, munhu ungaberekwa seiko ava mukuru? Ungapindazve mudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwe nemvura nomweya haangagone kupinda muushe hwaMwari. Chakaberekwa nenyama imunyama, chakaberekwa nomweya mweya. Usashamiswa nokuti ndakati kwauri, munofanira kuberekwa kutsva. Mhepo inovhuvhuta painodanapo, unonzwa inzwi rayo, asi hauzivi painobva nepainoenda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadaro. Nikodhimo akapindura akati kwaari, zvinhu izvi zvingagoitwa seiko? Jesu akapindura akati kwaari, iwe uri mudzidzisi waIsraeri,
haunzwisisi zvinhu izvozvi here? Zviro kwazvo ndinoti kwauri, tinotaura zvatinoziva, tinopupura zvatakaona, asi imi hamugamuchiri kupupura kwedu. Kana ndakakuudzai zvinhu zvenyika mukasatenda, mungagotenda seiko kana ndichikuudzai zvinhu zvokudenga? Hakuna munhu wakakwira kudenga asi iye wakaburuka kudenga, iye mwanakomana womunhu. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwawo, kuti ani naani unotenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani naani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Unotenda kwaari hatongwe, asi usingatendi kwaari watotongwa, nokuti haana kutenda kuzita romwanakomana waMwari wakaberekwa mumwe oga. Kutongwa ndokuku, kuti chiedza chakasvika panyika, asi vanhu vakada rima kupfuura chiedza, nokuti mabasa avo akanga akaipa. Nokuti mumwe nomumwe unoita zvakaipa unovenga chiedza. Haauyi pachiedza kuti mabasa ake arege kubudiswa pachena, asi unoita zvokwadi unouya pachiedza kuti mabasa ake aonekwe kuti akaitwa muna Mwari. Shure kwaizvozvo, Jesu wakasvika munyika yeJudhea navadzidzi vake, akagarako navo achibhabhatidza. NaJohani wakanga achibhabhatidzawo paAinoni pedyo neSarimu, nokuti kwaiva nemvura zhinji ipapo. Vakauya vakabhabhatidzwa. Johani wakanga achigere kuiswa mutorongo. Zvino nharo dzikamuka pamusoro pokuzvinatsa pakati pavadzidzi vaJohani nomumwe muJudha. Vakauya kuna Johani vakati kwaari, Rabhi, uya waiva nemimhiri kwaJorodhani wamaimbopupurira, tarirai iye unobhabhatidzwa uye vose vanouya kwaari. Johani akapindura akati, munhu haangagamuchiri chinhu kana asina kuchipiwa chichibva kudenga. Imi mumene ngandipupura kuti ndakati, handizi Kristu ini, asi kuti ndakatumwa pamberi pake. Unomwenga ndicho chikomba, asi shamwari yechikomba inomira ichimunzwa, inofara zvikuru nenzwi rechikomba. Naizvozvo kufara kwangu uku kwazadzika. Iye unofanira kukura, asi ini ndinofanira kudukupiswa. Unobva kumusoro ndiye uri pamusoro pavose, nounobva panyika ndowenyika, unotaura zvenyika. Unobva kudenga ndiye uri pamusoro pavose. Zvaakaona nezvaakanzwa ndizvo zvaanopupura, asi hakuna munhu unogamuchira kupupura kwake. Uyo wakagamuchira kupupura kwake wakasimbisa kuti Mwari ndowazvokwadi, nokuti wakatumwa naMwari. Ndiye unotaura mashoko aMwari, nokuti haape mweya achiyera. Baba vanoda mwanakomana, vakapa zvose muruoko rwake. Unotenda kumwanakomana uno upenyu husingaperi, asi usingateereri mwanakomana haangaone upenyu, asi kutsamwa kwaMwari kunogara pamusoro pake.